Why did we experience Saturday? Saturday. Official opening it okay, let me say Saturday. Saturday shango shakato yinwa. Tora shuka serious but antiswe tukubhadhara iswele kana kwete. Ah nyango kasabhadhara anditi varongoti vese apinda rupiwa t-shirt nyowani. Ndo nenjingoda. Ini ndiye vatoti sneakers, weziya because my sneakers aya akanaka chama. Ya tora. Ati anofana ngoti nzikidwa komane pachitugisa tsika. Vakomule pachitugisa. I didn't do it. Ah, my sneakers. Sneakers akanaka. Apa ase pondo. Ndanga pa 50. Ona si line riripo iri baba. Ndenzemfu. Chuma. Iva mvura yanetsa sha. Chitungiza mahwani sekunozoti magetsi. Hakuna magetsi futi apa magetsi ari kungoenda. Apa mvura nemagetsi zvinhu zvekuti zvinoenderana hazvifaniri kushayika. Zvekuti pakutongoda kuti uise solar padheni wise. Ungodrillisa chiboho chako unongori safe. Yeah. Tuziye. Mahwani vawanda futi iwoyo anenge chokwadi pane vamwe vekuti nasosoterwa bobo plus kutaura kwavanhu vasina mari katete akutoda kutonazotokushedzeresa ari kuya Enda kani nasi kani. Enda kani. Cheese kani. Ande kani cheese. Ande kani cheese. Cheese. Cheese my ona nanchitamba kani. Nanchitamba cheese. Nanchitamba kani cheese. Mana. Cheese nanchitamba kani cheese. Cheese mana niko uri manje mana. Cheese, come on. Cheese, show me. I'm going boys. I'm What is a friend? I want to go. Go on to go run up. You. Which ball? What's wrong for which ball? Sasu. Pressure. Come on, if you are a trip. Briben. I see them for sessions skin and skin. Briben and Riponisa, please. That is what him put on each other. The moment you could just enjoy it as Nagi. As Jumbo Nuggets as one of our cheats. I'm Briben. Chende bakwe. Speak up again, young one. Oh, bucket in the leg. Yeah. My tapas. You saka ovane kuti munhu. Umbabedu. Iwe saka kundu zoti obako chimhanya. Kuti weze musiya kufamba pawo. Kwakusina mvura kwedu hakuna mvura.
Hakuna mvura? Oh, saka hapa tuwagona. Zimnani. Oh.